Dickson Mafios aiwasi video runoonekwa ete rally achiuya achikumura nekuexposa mutungamiri wenyika panguva yanga achiri the vice president pauchienda kuda Tagwirei. Panguva inoi rakuonekwa kuzi ndo vhidhiyo rava kutrenda manje, noda kuti mukomana uyu aionekwa kunzi akanga asinganyari but aibatikana necorruption yaitiwa panguva iyoyo. Yakuonekwa panguva ino yakuonekwa nemunhu wese kuti aiwa corruption yanambotanga izvezvi yakanga irimo, deep seated corruption, and now yanyatsoratidza kuti yachizovira manje. Ndisandapinda mashoko anobuda nyangwa panguva inoi. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Lini Emma posted this video. I think everyone is familiar with this video. Aiwa rake Dickson Mafios ramunikuona iro panapa akanyora achiti kuba iwe ndati kuba Tagwirei chimira zvakwana. Ndo mashoko anoyaitwa panapa naLini M achiexposa this video. Tinoona kuti panapa vanopinda mucomment section vanyora vachiti Majara Jairus reply achiti Mnangagwa is using his minions including Christopher Muchangwa, Jabulani Sivanda, Maibo Shinomona, Tatinda Mavetera, Julai Moyo, and Owen Nuwe to provoke General Chiwenga, who has remained calm in all this. Meanwhile, Tagwirei yes revived the 2030 Mnangagwa anenge achitonga slogan. Ndo mapindiro anoya achita Majara Jairus. Mumwe anopindura achiti Mnangagwa kurokoza koma border jumper. Dickson Mafios akanga azviona kare, iko zvino kurokoza rave kuba zviri pachena. Ndo mashoko achipindurawo nemumwe mwana atopindawo achiti kuba kwacho Tagwirei, vanopindawo achiseka, mumwe achipindawo achiti kuba kwashe Tagwirei. Mashoko atikuona panapa vanhu vakutoseka aiwa Tagwirei instead kuti vati kuda kwashe vari kuti aiwa kuba kwashe. Mashoko ari kuonekwa kunzi panapa zvigananda aiwa makurokoza vakunyorwa vachinzi makurokoza vari kuonekwa kunzi aiwa vakomana vanambotanga izvezvi vakatanga kare vachiluta vachiita zvavaita zvakunyatsokuonekwa panguva ino inyatsokutranspire nekuda paground kuti aiwa these guys vari kupinda in power not kuti vaprovide service but kuti vakwanise kutora maservices vamapokete. Pinai comment section medu mudzi mafundo enyu mutikundei pamusoro pechiitiko ichi. So subscribe or like, chita on the bell icon.